Yakaenda kupindu ya baba mbele kumasvingo handiti vanhu vari ngotengesa dzimba unotengeserwa imba usingazive kuti yatengeswa yaidi yakatengeswa ndisingazive kuti yatengeswa inini yakatengeserwa munhu hatitomboziva shamwari kuti akatengeserwa ndiani ndakarakaizwa inini kuti uri kuona matitle deeds aigara nabamukuru vangu mira ndokutaura chokwadi bamukuru vangu ndiva nematitle deeds ka vana vavo ndivakatengesa imba yedu vanambani 1707 Mundondo Street Mucheke vana Kuda iwewe that 1707 Mundondo Street kumisheka ari kuva misheka akadzokera arugara misheka ari kumushedo saka arugara kupi since imba yakatengeswa aiwa apa misheka angasina ndokumasvingo misheka akaenda kumusha direct musha amine kutown nekumusha babangu inini anga ari manager ku Coca-Cola saka wakuita ngefonzo iyo chokwadi chaicho chandiri kutaurira ichi ndicho chokwadi saka alright vachinge vana vakazovharira mumba uchibva wazwa pisira vanhu vapiwa asi vekudaanzi anopisa asi vanga muri kubvunza unoda mhinduro oda mhinduro shamarika vanhu vakanditera zvezvo inini ka iyama dzangu inini handiwatinzwa iyama dzangu bamukuru vangu inini ndivo vandakavhurira dhoo ndobva ndazosunga newaya ndobva ndapisa kutungidza imba kubatisa wazoreskiwa nani ndichida vakavhurirwa nevanhuwo utori dangerous kayo pachezo uri dangerous kwatori dangerous shamwari inini pazvinhu zvandaita Clinton ka ndinoziva kuti ndinenge ndakumbuka inini zvinhu zvababa vangu inini zvinonzi zvotongwa nemumwe munhu nevertheless ndo zvandakaramba izvezvo zvinhu zvababa vangu zvitongwe nemumwe munhu asiri baba vangu inini munhu anofanira kutonga izvezvo ndini mwana wacho even imba yababa vangu inini kana iri huku kana huku chaichayoka anofanira kutonga ndini don't even do that chamari kutaurana mwari kudai soka ina handite zvezvo bambo oziva handite zvezvo zvinhu zvamudhara wangu zvinotongwa neni mwana wacho kwete kuti zvinotongwa nomumwe munhu chitiudzawo kuti mudhara wako akasiya chii since wataura zvinhu zvamudhara anga ndikutaurawo kuti imba nechii futi chinhu chandogona kutaura iweweka ndechingoti imba chete zvimwe zvandogona kutaura inini hapana ana huku kumusha wao unazvifuro haana kusiya nyora uwire nezura ikopota kuda akati accident ameno zvinhu zvakaitika immediately baba vangu namai vangu inini vakafa ka1 inini vakafa accident neaccident angoni makore mangani inini ndandiri grade 5 zvakaitika inini makuenda kuchikoro matanga maita sei mikuda mainyasorarama life bo iwe baba inini life yandairarama inini ka ndikutaurira namwari kudai soka life yandairarama inini ka yanga iripo inini because mira sambofa ukamhandimhanyira gara pasi kani ungoti vatitavanika mari bichana ndaidza kupi wadzo ndaidza padhoni bosco masungo mudhara wangu akari manager paCoca-Cola yomumasvingo momzi vangu inini vanga vachiticha padhoni bosco parengi chikoro ino dhoni bosco ka chiri parengi masvingo 1 liter mbatutu here boys ayo kana imvati Bamurwa 1 liter mbatutu alopona iyo zanyebere ngoto Don Bosco wati ende
chati yandi ekupi tutora nyaya yamhomes yamhomes Don Bosco mumsi wangu wanga vari ticha nini vadzisa paDon Bosco. Don Bosco iri masvingo paprimary parengi ringe masvingo ndo pane Don Bosco primary vangochema tomurova mambama notonchemedza saka iri nini baba ini ndo zvimwe zvinokustresa mera unondikwadza ndo zvimwe zvinhu zvinokustresa aichema nezvi unonzwa kuti inini ka unonzwa kuti baba vangu inini vari vapenyu inini ka unonzwa kuti ka ndetisingatambudzike unonzwa kuti ndianofanira asvite namwari kudai mudhari wangu ari mupenyu inini ndetisingatambe nhamo yandivarara pedhiko ndikuona chii unorara patara pedhiki amwana uchirara kuseri kwesofa indorara pamusoro pechikuda watanga uchema ndokurova indorara pamusoro pezvitina indorara pamusoro pezvitina indorara patara pedhiki sorry no ndosenda but Clinton chandoda kutaurira nini ka ini chandoda kutaurira nini ka dei baba vangu vari vapenyu nini ka dei tisingambotamba namwari kudai dei tisingambotamba nhamo wacho koini nandibaba vangu akafoka dei tisingatambe nhamo Kuda baba penyu panatadza utsvaga basa amusiri vana vadiki pamba penyu panatadza utsvaga basa aiwa kwete zvebasa kana kuti chii koimba imba kaisi yako ungoda imba yakatorerwa chii aiwa nyanzi game kwakatorera chiimba mningina wangu aiwa zvamira upo mna utori game mningina wangu Alphonso chiko naye chimbomira munhu ambonyazotaura kani kumuvhiringidza naye mira ndimbotaura naye unonzwa kuti inini bambo unonzwa kuti inini zvinhu zvinogona kundisevhaisa zvakawandisa inini imba chaiyo inini ka ndaigona kundiraramisa inini imba yamudhara wangu dei yanga isina kutsarwa kwete kutengesa handina kutengesa yakatsarwa chete handitengese imba inini kati vamwe kutsara chete vakanditorera imba yababa vangu inini pamba pandakakurira ndopamba pandakakurira kanganwa nezvakaitika ndopamba pandakakurira ndichibva ipapo ndichienda kuchikoro ndichibva pamba ipapo kumusha maita siyanzi wenzi Alphonso chiko naye chiko pane zvaitaura ari kutaura kani mupe nguva akataurira unonditaurira mashoko here ini taurako Five-star peanuts zvinhu zvandataura nini ka taurako right from right now izvozvi kubva izvozvi ka pane vanhu vari kutondiseka ati rendi yangu iripera end of May ati vanondiziva vanhu vese unozva kuti vari kutondiseka kwandiri nini unozva kuti vari kutondiseka nini kutoti totamboona kuti achatamba ipi vari kutoseka kwete vamwe vanhu vekunze vanhu vandotofamba navo inini ndo vanofamba itoseka kuti aiwa handitsara pedhiki ichagara panze kana kuitengesa handini ndo zvamunenge muchitaura ko kana yapera unoisa pai wakanditaurira iwewe ukati iwewe waizobata ndima yatawanda manzivi hamwende kuchikoro musazvivasakura handizvitaura wega nemuromo akari aiwa mufana makuriri angu andaka orit uri kunzwa nyaya yari kutaura yoka uri kuona makuriri andakaita neneka inini pakashaya mudhara wangu inini namomusangoka vakashaya Ka1 neHazvadzi yangu vari 3 unoziva zvataita isosoka taka tisingaende kuchikoro
waitagarana maiguru nabamguru wadharirwa ndima yako yokuti kana usina kupedza kuchikora uende muninokuzomita sei tawanda munhu akatangopedza chikoro inini ndati ndo panhandoshanda inini panyaya dzendima idzi panyaya dzendima ndambatira ndima akari mwana mudiki asingazvigone izvezvo pati ndamubatsira inini mupana tozoti ini ndakakura shamwari unoza unonzi unerera boys zangu chipomira kaboys unoza unonzi unerera munhu akakura muunerera ndini manje ndakakura muunerera chawechawenini paunerera chaiwo wokuti baba hakuna chaunodya usina chaunenge watanga waita kungodya chete kungonzi wadya chete sasa usina chaumboita unonyeba ivi watanga waita something ndozvatoitika ini ndakakurira unerera inini wandoziva chamari kusvika grade 7 ndo panonyora grade 7 inini ka ndo grade 7 ndakada 5 units taurati waunyora masubject mwana usati nyebesa iwa grade 7 inonyorwa kusvika pa 4 mirapedze kana ndakaita 5 mirapedze kana fundi ndakaita 5 kwete zvokunyeba chikoro ini ndakadza chikoro neshoko baba ndo pandaenda form 2 unozwa kuti ZJC enenge ndisu takapedzera kunyora isusu vamwe vacho havana zanyora kandi munhu apedze kutaura mani ndakanyora ZJC inenika ndo pandanyora O level ndo pandaregister 9 subjects pa O level ndo pandapasa ndakapasa 7 dzandakapasa dzanga dzine mutsindo ndakachamwari ma ndakaita 1B chete mira kana apedze kutaura naye tikutaura naye handari kutaura apena vanhu vanda kupindira pane chitaura inini saka nditaura kuti chii aiwa gara ipapo ndotaura kuti wapedza form 4 yacho bvoita sei form 4 yacho bvoita sei wapedza form 4 bvoita sei pandakapedza O level ndo pandatanga kuita inini ndakaita teaching it was temporal teaching yandaita inini that is in commerce and geography kupi masingokiration ndikutaura chokwadi kaizvezvo kuda isi takazvitaura kudhara izvo hauna zvimwe zvokutaura here zvisiri zveteaching havari ngondibvunza zveupenyu hwako zvimosha current situation sha zvinhu zvekuitika mazuva ano ka uri kuona zvinhu zvekuitika baba ka tomutanga bambo ndakupinza mudhiri iwewe ka hatine zvako zvawakaita ani ndokupinza munyaya andisipinda navhidhiyo ndati ndokupinza munyaya taura zvako tsoke right usati kume bambo mi makatengesa imba right mira timbotaura nyaya imi makatengesa imba bambo imimi handiti imba makatengesa ichokwadi here ichokwadi ndakatengesa imba ndeti chokwadi ichokwadi okay ndandatenga imwe imba futi kustonridge makatenga imwe imba kupi kustonridge pati zvine brain here kuti munotengesa ndati zvine brain here kuti munotengesa imba yeMbare uchindotenga imba kumaparasi sewandibvunza kuti usina kubvunza kuti reason yamakatengesera bambo
Imbande ichi. Alright. Tokona kudzokera ikoko futi. Alright Bambo, sorry. Ndindatadza. Bambo. Mimi pamwe mune chinangwa chenyu chamakazvitira. Imakazvitira chii mimi? Ndakazvitira kuti ndandasara. Tiri two chete nanzoti yangu. Chitika ende vana vemukoma wangu. Nenyaya dzedzimba idzi. Zvakafanana newe kwandikuona kwako. Handiri kukunetsa. Waida kupisira vanhu. Saka ndakaona kuti regai ndiite covering first. Mirai bamba. Ndakutaura. Ndikati regai nditengesa imba iyi. Then I consented with my sister that abvumirana we agreed. Then I sold this house. Ndatengesa imba iyi. Mira wapedzi. Ndatengesa imba iyi. Then I bought another house. Iri panapa. Ndoitori paPick Palm. Aiwa, titomboda kuiona. Aiwa, tulakuona Bambo, tulakuona. Alphonso, I was with you yesterday. Ndakata 7 tombstones. Ndakagadzira evanhu vese. Nguva tina panapa. Nguva tina ishoma kukereke. Chichimo chauda. Saka Bambo imbonyarara Alphonso. Bambo, nguva dzatinadzo ishoma. Hatidi zvokupuritsirana zvinhu kana chii. Imi makatenga imba. Andi. Makatengesa imba mukanotenga imba. Ndoto muri kutaura. Makatengesa mombe. Makanotenga imba. Makatenga imba futi. Kana mukadaro makwa. Saka house number yenyu inonzi chii? Yangu 371. 371 ichi? Stone Park. Tenji paki. Waterfall. Iwe unotengesa imba uchindogara kumapurasi. Utengesa imba dzemumbare. Iwewe uchindogara kumapurasi. Ko ndizvano kwachidawo. Asi azvibvumidzwe. Usadzime kamera kana. Haisi kuzima. Ipi wewe? Kamera Data azvibvumidzwe here kuti imba iyi kada kutengesa imba umbare wotenga kustori. Achibvumira ronitengesa. Saka asi makaona imimi zvine advantage here kwamuri here imi. Tuna advantage. Wakatotenga mota. Mota iripo. Imba yacho futi imwe iripo. Imba iripo. Apa ndikunotenga imwe stand kudombo shava. Ichita 1500. Bambo ucharara mubhiriji. Unoziva kuti ucharara mubhiriji wewe. Munangarare mubhiriji akatenga imba. Munhu akatenga imba. Acharara mubhiriji. Imba nemapepa. Ndikutora chokwadi. Apa. Wakamona munhu atengesa motikari achitenga chibhasikoro. Ndo zvakaita iyeyo. Amunorwadziwa noti munoda kuti hapana kwakuenda Bambo gare papo. Atengesa muda watenga bhasikoro. Ufambe gare papo. Urando. You should have answer all questions. Hapana kwakuenda ngandipindure matiti. Wrong makaita baba. What is done is been done. Yosha. Makaita wrong Bambo. Forward ever. Kwete zvekunyeba. Wakaita wrong. Tengesa imba iwewe. Ende wakati boss ukaite Bambo. Zvakaitika. Wakati boss ukaite. Imba yacho ndenyu here. Kana tigareko. Handizera kumbokoti tigareko unoti yave sirevise. Yeah? Santo, totabva kuno kubasa tokutera machonyonyoko. Akafa aiwa wakafa iwe. Unotokuinga uko kwewe. Odotorohwa. Odamamiswa. Mauto. Mauto anodifenda. Odamamiswa mani. Aiwa Mauto. Aiwa. Asa ufarano. Aiwa Mauto Odamamiswa mani. Mauto anodifendwa. Aiwa. Kuda. Asa akaitengesa ne-sick price kana. Sick money. Uyu ari ngotambudzika namanje so. Wabudisirwa mari. Asa wabudisirwa mari.
Pabuda mari. Ada kuroha huyu. Pabuda mari. Ada kuroha huyu. Pabuda mari. Ndokutika mbapo. Ayo sadaro ayo sadaro. Ayo akanya. Iyo sadaro. Ah Holland muto. Si achitombe dombero pasi. Irbo achada tapesi.